akagadzira ndiye. Saka aumba chimhuru chake chegoridhe ndokubhaisa zvanzi Israeli ndiye Mwari wako akakubvisa Ijipita. Sei ndokubhatanga. Meseji yacho naMwari wacho hazvipitirane ka. Vakabva kuIjipiti kudhara. Uye achangogadzirwa Mwari uyu. Wonzi ndiye akakubvisa ikoko munyowani iyeyu. Ende hakuna kapikisi. Osakana usingarinzwa ofu. Ingori pofu pese pese. Ndiye Mwari akakubvisa Ijipita. Iye achangoburwa munyowano. Mozisi zanzi akaburuka mugomano vachitenderera atari vachiimba. Vachinamata Mwari asiriye. Kwete kusanamata. Vachinamata Mwari asiriye. Imagine God. Anogadzirwa vanhu vari kuda zvichop chop. And imagine God iyeyo ako ndakambosangana naye. Mazuva ndashanda kuindustry 2005. Taba dhiziri kubasa. Nyaya yakunesa muwangu ndokubvambitsa mari hande kumaprofita. Ini ndikati toenda sei kumaprofita, ayo maprofita ndiye Mwari kani. Mwari anoti musaba. Tikatoenda kuzvatowezi. Tikanzeyo maprofita acho ari bot nokunda. Noti no Mwari kauti. Azonzo kuti Mwari wedu wati kutaka. Ndiye ndioni matsotso anopa kundiso baba. Kusangana naye. Ende taendeko kuti kanopfugama so. Zikanzora ndarume nyaya matofambira. Aita zvakanaka. Pano zvinopera. Kwete kuti kuba kunopera. Nyaya yacho ndio inopera makabauta. Unyanzona kuti uyu ndiye Mwari ari kutsvagwa mazuva ano. Emergency God. Kapiwa kundiso yedu. No problem yarume baba. Avakupe Jesu. Anokupa kundiso. Ende ukakunda hauchatsvaga Jesu ka. Oza kundiso isina Jesu mukati inonakidza vana vadiki. Aisha kukupa kundiso unogona kutokufarira kana kuti ugamuchire Jesu sashe uye muponesi. Kwanza unofana kudzidzira kuparidza ngati yambutse. Takaenda tikapiwa kundiso taba. Emergency God. Mwari wechop chop anosotera vakomana zvinhu zvavo. Kutenga. I'll leave that one. Peter, vari mumba naJesu ari kuramba kugezwa tsoka. Why? Nokuti tsika yavo vanopinda mumba vageza tsoka vega. Saka ari kufungidzira kuti I'm clean already. Jesu ndokubvata ndikasakugeza inini, you will never be part of me. Hama dzangu chinonzi chiKristu hachitangire pakuti tinoda Mwari. Chinotangira pakuti Mwari wacho akatida. I will repeat. Chinonzi chiKristu hachitange pakuti uri kunzwa kuda Mwari. Unofanirwa kuziva kuti Mwari wacho akandida, saka kutuda kukumuda kwandakuita runonzi rudaviro kana kuti reflection. Inzwe zvakanaka. Dambudziko rataita ndekuti foundation yedu iri faulty. We are trying to be good, yet we are supposed to surrender to Him who can make us good. Vanhu vari kuvararira kuti vave vatsvene vaite kana Mwari wacho achiti be holy because I'm holy. Instruction iyo ine tipi kudhara. Kana ati be holy because I'm holy, ari kuti iwewe chandati rurama achiwanikwa ikoko I am holy. Be holy. Kunati chiuya kuno ini ndikuita mchene. Uchene hwakafanana nechinonzi magnetism ability. Magnet ndo ine simba remagnetism ability rekudhonza metal. Spoon haina. But spoon ikabatwa nemagnet kwenguva refu inotakura simba rasinobvira raiswa mariri. Zvokuti spoon inenge yakudhonza tsono nezvigero nezvimwe zvese. Haisi nature yespoon, inature yemagnet. Saka spoon ikada kuita zvinoitwa nemagnet haifanirwe kuyemura kana kufarira. Inofanirwa kuda magnet yacho zvogobatana kwenguva refu. Holiness is the nature of God, not man. No matter how much you try, you always fall short. What you need to do is to come to Him. Church zvanokudara sezvechechi. Church haidi vanhu vese vese vanomakisa. Uri rimakokurunzi rinopinda yedu vanhu kana maasha unomitsana naye.
asi Jesu ndiye akarega mukadzi chifeva achiunzwa mutsoka dzake. Why? Unouya wakadaro, kana wauya wakadaro haurambe wakadaro, ane simba rekukuchinja. But ukaenda kuchechi haina power racho. Hakuna chechi yakafira munhu ka anonatsa vanhu ndiKristu Jesu, kwete denomination. Saka tona chechi inogona kusakugamuchira kana uri munhu wembanje. Unongotori suspect pamaona itu unongochimonitwa zvakasimba. Unogona kuvhiringidza musangano. Church. So you don't need to try to be what God can make you. Saka iye achiti, I will make you fishers of men. Don't make yourself. Pese paunoda kuzviita wega, you fall short. Remember kuti Peter atorwa kurwizi pavairaura horo, and I will make you fishers of men. It was a process. Zvekuti kusvika muGetsemani, Peter aifamba nebhemba iye aina Jesu. You know the incident of Peter? Akabvisa munhu nzeve iye aina Jesu. Kuti anga ane bhemba rake just in case. Kunamata zvikaramba ndocheka munhu. We can laugh at Peter. Iwe bhemba rawina romishonga chechi uchienda. It just in case. Zvechechi zvikaramba tomboisa zvatakaudzwa. Variko ana Peter mukurarama izvo vane tunhu twawo paside. Kuchechi achienda ane tunhu twake paside. It's a process. I'm not here to condemn you, but I'm here to review that. Continue to follow Jesus. Haurambe uchicheka vanhu pamwe pacho chasumudza chirema paBeautiful Gate. Iwewo wacho une mbiri yekuramba Jesu Peter, uchimuramba katatu, uchamuda futi katatu. It's a matter of time, it's a process. Church haigoni kukupa that end of patience. And the patience newe ndi Mwari. Generation yedu, we must thank God so much. He is patient with us. Nokuti zvivi zvataita mumukore wedu zvinodarika vanhu vakambonaisirwa moto. Sodom neGomora varume vairorana vachirarana vachita ungochata. Mumazuva edu dzinotochata kuita certificate ekutadzira Mwari, marriage certificate yekuti mudharaunda yakakukanyai matsamba acho, and we are still walking. Too much grace for us. Handiziva kuti mumazuva ano ipi wakasvika papi pandakanzwa kuti vanhu vaidya nekunwa ndomaniro mamwe atiri kuita iwaya, hatisi kumbonyura. Wakarohwa neZ woparidzirwa futi. There's so much grace. The door is still open. Challenge iripo ndekuti rakaparidzwa the opposite. Kuti siye zvakaipa muye kunamata. Which is wrong. Uyai munamate musi zvakaipa. That's correct. Munhu asi kuzvinzwisisa. Rawakaudzwa iwewe harisiriro ivhangeri rechechi. Rekingdom Mwari rinoti, uyai kwaari makaneta makaremerwa. Makaneta nekunwa nekuremerwa neufeve. Uyai. Haana kuti tai muye. Uyai kuno munotirira kuno. Ati chechi inotaiwa ufeve hwenyu ndombira iko. Siyai zvakaipa munamata. Siyai zvakaipa munamata. Uyai munamate, Mwari akupei simba rekuregera zvakaipa. The more you come to him, he can make you clean. Saka vari mumba Peter akashamisika Jesu atoratawe ari kuwageza tsoka. Peter akati shemusadaro nokuti akatidzirwa chechi kuti unozvigeza wega unoita mushe wega. Jesu akati ndikasakugeza nini, you never be part of me. Bururu wangu ndinzwa rakutadzisa kunamata nderechechi rinoita kuti unamate rakareruka nderamwari. Iye anoti kuti kana mauya kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Rest is a given thing from him. Takurai joki rangu nokuti rakareruka. Kureva kuti iye kana akuisa a task on you, sign yekuti ndezvake, the burden is light. Mutoro wake wakareruka. Unomuzari chechi inogona kuoma kudarika Mwari. Asati wapinda dzakatiomei. Inooma zvokuti kunamata kunopesera wasi. Hausiye nekuti Mwari ari wrong. Unosiya nekuti chechi yacho yaoma. Unoziva vanhu vese tiri kudara.
nyaya chechi kwete yemwari ndo problem yekuti unenge uri mudiki nawo nekuti vana vakanetsana inoitere kuti urambe pa blast akamudhara ntamuda vanhu vasiri kunamata izvezvi anokudza rizeni yechechi haataure basa rakaitwa pamuchinjikwa on his behalf najesu azive anongoti konda urufita renhema vakawanda kudaro jesu haana kukufira here mareasons anokutadzisa kunamata anotadzisa kuti uchiri mwana mudiki kufunga be strong a little bit maprofita acho ari kubira vanhu mwari anokuda akapendera pamuchinjikwa sei waiginowa nyaya iyoyo izvo kuti kuna profeti ndo akabira mari it's a minor issue vanonzi vanhu kahasi mwari uyu saka uchiona atiparidze vanhu vane nyaya dzavo but atokushayisa umona reason yakadzandisa hatichazii kubira mashops zvawanda hausi kutenga mashedzi uri mashedzi ehembe awanda anongofamba ndakadaro aiwa achichaita pinda mako iko kuwanda kwadzo itori advantage yako kuti paonekwe uyu unopinda newe vamwe vafanire zvemabhachi kune dzemagemens unomboti sip kune iri kumwa aushai yako kukutaurirazi pachiuno chiri kuneka dziri kune vazhinji sei usina yako iyi akudhara pasati pako kuti sei usina yako nekuti kune inopinana newe iriko apa muri kuti vanotobvisa vopinda vasi yekuchabhutsura haisi excuse pamunoda smart stereki dziriko takura tumabhegi so dziriko hauna excuse iye wakusada kunamata uri mauri mweya hear me very well vakazvigeza tsoka vachipinda mumba mumba jesu akatora teo akatanga kuwageza jesu ari kuedza kuvazivisa kuti vanhu mukazviita mega hamuqualify but mwari wacho zvaanokuitirai ndo zvinokupai qualification pane kunamata kwekuti zuva richitodai so vanhu vanobasa nemumvurika hada kuti mwari abate shoti tiri serious unosvika pakudzwa tsitsi kuti mwari asadaro vanhu gamba vanhu ndovari kutodaro mwari haanongoudza izvozvo oza kunamata hatinamate sezvatinofunga kunamata kutsvaka pfungwa yake wacho anonamatwa kuti anodei zvimwe zvatinozviisira patiri kunamata pfungwa dzedu kuti tikadai mwari anofara ndandikuti mwari akati ndipe mvura ukaimprova ukapa mwari kasiketi watadza nokuti avari kudira mvura hausi kuziva wada kugeza maoko so don't try to improve the word of God, follow the word of God. Kune masi osati tine imwe pfungwa yatanayo kuti maybe vanhu ava vauye kuchechi saka rega kuti vatsvagire muimbi wekunyika wanofarira ndo zvatofunga tasvika palevel yekuti anointing will never bring people to church unless somebody from the world come to church. Ndolevheta ndinozati kuti kuoneti kwedu kufaye vakuye baba Harare ndinozati zvamwari hazvishande unless taona vanhu vokunyika vauya kuno no time dzatawa reka ndichisiye chopise mutozoita yedu tikamushedza azizobudira musi tsoka dzevanhu vageza vega vachipinda mumba John 13 mumba jesu ndokubva amonera tsawo muchiuno chake akakotema akatora mvura mubhaketi akatanga kuwageza tsoka Peter akati shemusadaro musageze tsoka dzavo why nokuti maari ari kuisa respect yekuti aiwa murisha hamukageze inini tisu taifanira kugeza imimi yeti jesu ari kutomuparidzira kuti munogona kutopinda muchechi muchifunza kuti muri right but munoitwa right namwari hamuite right mega izvezvi kune munhu anofungidzira kuti ari right unless iye akuti uri right. Vanhu vari mumba umu havana tsvina inooneka physically but mwari unonzvera mwoyo so vaa mumba hapana ane tsvina
Jesu ndo paatanga kuvageza tsoka. Andei kuna Genesis 3:15. Mwari vachipa mutongo mugadheni, mhosva yaitika. Vanoti nyoka uchadya guruva. The seed of a woman, mbeu yemukadzi ichatsika musoro wenyoka. Nyoka icharuma chitsitsino. So Jesu zvaari kuita pano, Jesus is the seed of a woman. Haana kuberekwa nemurume, akaberekwa nemukadzi. Shoko raitoprofita Kristu parikuti the seed of a woman will crush the head of a serpent. Saka Jesu paauya ananga kutsoka dzevadzidzi. Why? Nokuti chaifanirwa kutsika musoro wenyoka itsoka, but tsoka isina kururamiswa neshoko raMwari haisi powerful. Nyoka yacho yanzi ichadyei guruva. Saka vanhu pavaifamba panoenda guruva kana vachifamba netsoka, kutsoka kwake long bet vaipfeka masandals. Saka pavaitofamba kuIsrael vaita dust. Saka nyoka kana yakanzi ichadya guruva, kunoti nyoka yaitaimira tsoka. Tsoka dzichirevawo kwatiri mafambiro. Saka Jesu paari kugeza tsoka ari kuti kudenga upinde nemafambiro ako, nokuti ako anotakura dust. Ande pacross. That's why mbavha dziri tu dzakadamburwa makumbo, Jesu haana. Jesu ari kuedza kuti kudii? Mafambiro enyu haakusvitsei. Ndini ndakauya kuzofamba kuti ndikuendesei. So problem yataita, we have a wrong gospel. Baba kana richoti kusvika vhangeri reumambo raparidzwa, ndopachauya kuguma. Kuguma kwatodileya nokuti takatorita opposite. Tiri kuudza vanhu kuti siyai zvakaipa munamate, which is wrong. Uyai munamate musiiswe zvakaipa. Kutosiya is human nature. Is the God is holy, not man but God. Saka vanhu vari kutsvaya nepavanogona. Ndikadaiso ndikafadza Mwari, we all fall short of the glory of God. We need him. Saka munhu wese anofanira kungouya kwaari obatirira kwaari. Zvekuti wanonoka kuzodii, vanhu vangataure zvavanotaura. Peter akasvika muGetsemani aine bhemba, but he remained Apostle Peter. Problem ndeyekuti vanhu vakakutarisa unoziva kuti vanhu vanogona kuisana pasi peshamu, ivo vari pasi peshamu futi. Iwe usati wambosungwa nebogus police, nokuti yakutotsvagwawo but atosungawo iwewo futi. Vanhu vanogona kuisana pasi peshamu. Mark 16:7. Jesu achitomuka kuguwawo akati kumukadzi, enda unotarira vadzidzi vangu tisangane Galirea uye naPeter. Peter haasi here part of the disciples. Ndiye Jesu haafanirwa kuti uye naPeter, aifanirwa kuti taurirawo vadzidzi vangu tisangane Galirea. Ukanzwa akuti uye naPeter, ari kuedza kuzivisa vanhu ava kuti pagurupu remadisciples votoziva kuti Peter makamuburitsa ane rekodhi yekuti ramba katatu, but nini wacho akarambwa ndobuda. Ndakambodiwana Mwari iri zvinopowa vandii. Zvokuti Mwari vanhu vachisotana pachavo, Mwari voti uye newe. Vanhu votoshamba kuti zvinofamba sei iye asiri mugurupu. Ndozvakanakira Mwari haite zvemagurupu, anonzvera mwoyo. Tell my disciples so we can meet in Galilee. And Peter, Jesu ari kuti Peter aino kuti makamisa pasi peshamu makatomudzinga chechi, but muprogram achirimo. Sometimes the mind of God inogona kusapleasa the church, inongopleasa vanhu vaamachuwa in the church. Unoziva kuti mukadzi akasprayer Jesu perfume, Mark 14, akasprayer Jesu perfume, paakazviita vadzidzi vake vakazevezerana kuti pawestwa perfume. Iye Jesu achitozvida, pane vakanzwa kuti pari kutambiswa zvinhu. Jesu ndo paakataura statement yekuti varombo muchange muinawo nguva dzese. Hazviva kuti Mwari anofarira urombo, ari kutotipa picture kuti urombo hunokonzerwa nei. I will explain this one. Jesu paakati varombo muchange muinawo nguva dzese, panyaya yeperfume, hazvina kuti Jesu anofarira varombo.
Kati anoda urombo kuti urambe uine vanhu. Anotoda upenyu hwakanaka kuvanhu. But ndaataura shoko rinenge kumhura kuti varombo muchange muinawo nguva dzese. Jesu ari kuti mukadzi waya neperfume kwandiri aita chinhu chiri more valuable nokuti perfume pachayo aita akaispreya iye ofamba muguta vanhu vaimuziva aizikanwa musociety neperfume inodhura. But paakaspreya Jesu ndokubva amaketa mukadzi kudarika zvaaitwa neperfume. Jesu ndokubva ati kwese kuchaparidzwa pasi rese mutaure nezvemukadzi uyu. But iyo perfume pachayo yakamumaketa kuJerusaremu. Jesu akamumaketa even kuKadoma. Kuchaparidzwa vhangeri mukadzi ngaro. Kunoti mukadzi aita greater investment. Aita business iri pana. Aita chinhu chine more profit than zvaaita mazuva ese. Business mind munhu anotsvaga profit. Saka toona muIndia akada kufamba neBenz, haatanga nekutenga Benz. Anounza mabhasikoro kubva kuIndia, osupply kune kambani, opiwa cheki yake otenga Benz. Kurati pese panoona munhu achichovha, kuna ari kudhiraivhira nyaya iyoyo. Munhu anogadzira mabhara ndiye miliyonea kwete anoshandisa bhara. Katona uchipusha bhara so hapana mari. Akagadzira bhara kwete anopusha. So they were now in the house. And Peter is not happy. Kuti ishe mungagezewo neniwo Peter tsoka. Zvikanzi ndikasakugeza, you will never be part of me. Urikuona here kuti they are already in the house. They are with Jesus. But nokuti havasati vagezwa, Jesu ari kuti ndikasakugeza, you are not part of me. You can be part of the church, you can be a good partner in the church, and not part of him. Shoko rikasakunatsa rikasakugeza, unoramba uri church member, but usiri the body of Christ. Inzwe mushe. Unogona kuva partner wechurch, but usiri partner of the kingdom of God. Hama dzangu ndinzwe mushe. Vanhu vaizvigeza vega tsoka vachipinda mumba. But vaamumba Jesu akatora bheseni, akaisa mvura, akatora tayo, akatanga kugeza vanhu tsoka. Akati ndikasakugeza inini, you will not be part of me. Nhamo yedu pachiKristu ndeyekuti takaudzwa kuti mukasiya zvakaipa mukazokunamata Mwari anokudai. The truth is, makatodiwa muri vatadzi. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Kureva kuti usati watombofunga kuti ndikanamata ndichadiwa naMwari, utofunga kuti unodiwa usati wanamata. Haunamate kuti Mwari akude, unotodiwa saka uya unamate. Pamwe ndikanamata so Mwari angandinzwewo, angandide. I-common sense, real revelation. Akakunzwa anokuda. Church preaching ne kingdom gospels zvinhu zviri different. Saka chona John chapter 4:24, mukadzi weSamaria ari patsime zvechechi aiita, akatoti kuna Jesu, isitopindira pagoma. Brati yawo yanga iri pamusoro-soro chahombe chechihombe dzepamusoro-soro dzepagoma. Ndokubva anyima Jesu mvura achipinda epagoma. Ndokubva ati kuna Jesu wacho, takatomirira Mesaya. Mesaya akauya achatudza zvese. Iye achitaura naMesaya akauya, iye achitomudza kuti weda achauya. Uri kuona here kuti you can be part of the church but usina the revelation of Christ. Zvekuti Jesu wacho akatoona uramba wakamirira achauya, iye akauya. Kusamuziva iye Mwari wacho hakutadzisa vanhu kupinda chechi. Pataimu yavanhu pavaenda kuKenani, Mozisi anonoka ari mugomo, Aroni akagadzirira vanhu Mwari. Ko vanhu vane nzara yekunamata, zvekuti ukatogadzira Mwari vanotonamata chavari kuda kunamata chete. Havamuzive, saka chero ogadzira ndiye. Saka aumba chimhuru chake chegoridhe ndokubva aisa. Zvanzi Israeri, ndiye Mwari wako akakubvisa Ijipita. Service ndokubva yatanga. Message yacho naMwari wacho hazvipitirane ka. Vakabva kuIjipiti kudhara,
uyu achangogadzirwa Mwari woti ndiye akakubvisa ikoko munyowani iyeyu ende hakuna kapikisi osakana usingarinzwa ofu ingori pofu pese pese. Ndiye Mwari akakubvisa Ijipita iye achangoburwa munyowano. Mozisi zanzi akaburuka mugomano vachitendera atari vachiimba vachinamata Mwari asiri kwete kusanamata vachinamata Mwari asiri. Imagine God anogadzirwa vanhu vari kuda zvichop. And imagine God iyeyo ako ndakambosangana naye mazuva adaishanda kuindastry 2005 taba dhiziri kubasa nyaya yakunesa muwangu ndokubva nditisa mari hande kumaprofita. Ini ndikati toenda sei kumaprofita? Yo maprofita ndiye Mwari kai. Mwari anoti musaba. Tikatoenda uku zvatowesi. Tikanzi yo maprofita acho ari bot nokunda. Anoti ndiye Mwari kai. Anzi zoti ndiye Mwari wedu watikutsvaka. Ndiye anodiwa nematsotso anopa kundiso baba. Akambosangana naye. Ende taendeko kuti kanopfugama so. Tikanzi varandarume nyaya matofambira. Aita zvakanaka. Pano zvinopera. Kwete kuti kuba kunopera nyaya yacho ndiyo inopera makabauta unyanzoona kuti uyu ndiye Mwari ari kutsvagwa mazuva ano. Emergency God. Takapiwa kundiso yedu. No problem yarume ivava havakupe Jesu vanokupa kundiso ende ukakunda hauchatsvaga Jesu ka oza kundiso isina Jesu mukati inonakidza vana vadiki. Aisha kukupa kundiso unogona kutokufarira dhani kuti ugamuchire Jesu sashe uye muponesi. Kwanza nifanira kudzidzira kuparidza ngatiyambutse. Takaendako tikapiwa kundiso taba. Imagine God. Mwari wechop anosotera vakomana zvinhu zvavo. Vanhu vari mumba tsoka vageza kare Jesu akavadzokorora. There must be a revival even in church. Makrusade ada kuita kunze. Aiwa tisatauya kunze ngatiroverei mukati. Mukati muri kuda kuparidzwa chairo mukati. Nokuti vanhu vane madhaga kwete anooneka but ari mukati. Vageza tsoka vakapinda mumba. Jesu nokubva atanga kuvagezesa futi. Kuda kuti self-righteousness haigone kukupa the gift of heaven. Chinotokupa denga is to receive the gift from heaven. That is Jesus. Kugona chindevere hakukuite mundevere. Kunokuita munhu anogona chindevere. Pakauya munhu akati mandevere mira iwo hauti mina ndiyakuluma. Padiwa ability pari kudiwa rudzi. So kuva mwana waMwari hakusi kuita zvinotaurwa kuchechi. Kuitwa mwana naMwari. You know the guy called Cornelius, Act 12. He was a good man. Cornelius aipa kunderera. Cornelius aita ma prayers. Aita minamato, iye asinganamate. Mwari ndokubva watuma ngirozi kuti Cornelius, tuma vanhu kuna Peter ari kuJopa uparidzirwe utendeuke. Anotendeuka sei achita giving. Unogona kutogona giving. Giving haikupe denga. Inokupa maropafadzo panyika. What you have been given nedenga ndo chinokupa denga. I'll repeat. Giving, it's a good thing. Inoropafadza upenyu hwako. Haikupe heaven. Chinokupa heaven chinhu chatakatopiwa kwete chauchapa. Chatakapiwa chacho ndi Jesu. Ukasagamuchira Jesu ukaita zvinodiwa kuchechi unoripotsa uchiita izvo. Cornelius akanzwirwa atiti kutsana minamato nezvipo zvasvika but ivo havasvika. Wakati kesi iri emergency ada crusade yemunhu 1. Yemunhu 1 akatirwa crusade kambabhira ari 1. Peter akashedza kuti kuna tsana vari kugona giving vanoenda kugoenda vachita giving vanofira mara. Zvero ishoko mbamawo. And the man was saved. But he was a good man in the society, but he was not yet saved. Which means good deeds cannot make you a Christian. It makes you a good person in the society. Chinokuita mukristu kugamuchira Jesu sashe uye muponesi upenyu hwako. Vhangeri racho riri ordinary. Harina isiyo usasiyo ka, but I see you in heaven if you accept it.
He guaranteed because God is faithful. Ani nani achamugamuchira. Whosoever believes in him should not perish, but have eternal life. No guarantee you. But the challenge we have, takageza tsoka. Atina kugezwa tsoka. Iye ndiye anogona kukunatsa uzvinatse azviite. Pese paunoboasta of self-ability, self-righteousness, you miss the mark. You need to surrender to him. He can make you what he wants you to be. So paununa mata, namata kuti Mwari, more of you, less of me. Uyaima ndiri neuzhinji wenyu nditupukiswe mumusimudzirwe. Ndinatsei andina kunaka. Iye ngaakugeze. Zvese usabhosta kuti zvakati kunaka mboya kuna Jesu achibhosta. Akati miraure yese kubva ndiri mupana ndorova 10 out of 10. Yesu ndoba akada kumupruvha kuti ukaona wagona ugoni. Ana kunzowa unorova saka go. Akanzowa unorova. Chitengesa zvawina zvoupe kuvarombo. Ndoba vanoti pane yandatadzi. Jesu arongedza kumudza kuti pese panobvunza kuti unogona pane paunozotadza. Mubvunzo wake wanga uri wekuti ndingaite sei kuti ndipinde ushe hwekudenga, which is a wrong question. Hauna zvaunofanirwa kuita. Unofanirwa kuuya kuna Jesu akaita basa racho pamuchinjikwa ukarigamuchira upinda. Mubvunzo wajaya mupfumi uri wrong. Ari kuti ndingaite sei kuti ndipinde ushe hwekudenga. Hauna zvaunoita. Iyo yekuti ndingaite sei kuti ndipinde, ari kuzvikombera naJesu kuti tese toita topinda tese. Iwe uchiita zvako ndichiita zvangu tosangana ikoko. Yeti Jesu paatouya achizoti vanhu havakwanise. I'm going to die on behalf of humankind. But anosangana nevanhu vanoti ndingaitewo sei. Kuposta is the same nekucommita suicide. Munhu wese anoita suicide pamberi pevanhu, vanhu vanoti anga aomerwa. Pamberi paMwari anenge aomesa. Kudada chaiko. Ipride, kuzvikudza. Why? Nokuti Jesu akazotifira. Iwe wafa wega nyaya yako. Udza Mwari kuti nina Jesu same. Istofira nyaya dhedu atifirwe nemwe munhu. Yangu ikaoma ndofandeka. Saka wese anoita suicide pamberi paMwari. The highest level of pride. Kuteerera Mwari kuzviuraya. Kumudza kuti ndandifirwe dzangu ndodzifira ndeka. Semungauite. Kana waimboifunga haibhadhare. I'm sure zvimwe zvese unogona kunyarwa but ukazviuraya panonetsa. Wozonyatsomuudza kuti mudhara ina handifirwe ndofandeka. Ndezvekuti munounza Jesu achifira vanhu kune type yacho kwete inini. Dzangu ndomira ndeka. Kumura the plan of salvation to kill yourself. Let me finish this statement. Dati zviri wrong. Kuparidzirwa kuti siyai zvakaipa muuye kuzonamata. Zviri wrong. Chiri correct. Uyai munamate Mwari ane simba rekuti musiye zvakaipa. Iye anotoziva kuti wega ukwanise. Saka iye akauya. Ukatoona wasiya wouya. Matofanana. Ende unogona kuposta. Ukaroora mukadzi. Example, haisi nyasitereki ngonzwa. Ukaroora mukadzi ane vana vake vekudhara. Zviri pachena kuti vana baba wavo nai. Haungati hameno hakuna hazvidi chiprofita hakuna baba wacho. Baba ava aite kumbopota vachizotaura nevana vavo zvakaipa. Baba taure nevana vavo. Ndingoparidza ndikakubvunza ndikakuomese. Vane right yekuti ndida kuona kuti vana vangu vadye Christmas vari kupekei. Vazodii pamabhedha vazodii. Vane right. Iwo kana watora munhu ane vana vake ziva kuti pane dzimwe nyaya dzinoitwa nababa vavo kwete inini. Saka idzodzo kana dzichikubhowa saka wakasiyana nazvo. Jesu ndo zvimwe chete. Ukauya une kugona kwako, kururama kwako, kunzwisisa kwako, anenge angori nejealous nekuti akakonzera kuti agone. Ndiani? Nokuti ndini chete ndinonatsa vanhu. But ukaona vanhu vakuuya vakanaka kune umwe mudhara kunzou.
ukangogona chete wega mistake. Why? Akauya kuzogonesa vanhu. That's why Moses pakandinoka kama haana kunzi receive your healing. Mwari vakati go. Kunge vasiri kutombunza zvari kutaura. Handigone kutaura, Mwari haana kuti pora. Vakati enda. Why? Nokuti Mwari even muutera hwako ukavagamuchira unokunda wakadaro. Ende kana wakunda hauzoposta kuti tinogona kutaura. Unoziva kuti ndiye akandigonesa nokuti handigoni. So don't look down on yourself. Your challenge inogona kuita kuti Mwari vaite zvimwe zvinhu zvikuru. Iwe kuda kuti dai Mwari vapedza problem iyi. Muproblem imomo ndo munotoonekwa umwari hwacho. Canaan neEgypt hazvishaye border. Pakati peCanaan neEgypt pane wilderness. Sei Mwari vakatendera kuti pave negwenga pakati apa? Mugwenga ndo maionekwa kugona kwaMwari. Nokuti vakapinda Canaan vanogona kuti takashakura tikaguta. But kana vari mugwenga unoti takaguta nokuti aiva nesu. There is a place yaunofanirwa kuona umwari. Mwari haakupei shortcut yekujenga wilderness. Nokuti kujenga wilderness kunjenga ability yake. Tachiona as a nation tine phase yatiri kutodarika so. And some are getting blessed. Dai zvinhu zvanaka. Zvisati zvanaka kuna Mwari akanaka. Zvisati zvaita po, Mwari wacho ari po. Mugwenga ndo maanotooneka umwari hwese. Mukenani munogona kubosta nekuti makasvika zvakarimwa kudhara. Muwilderness muri dry baba mukadya nyama for 40 years. Haugone kuti takachengeta mombe tikazodii. Kune nyasha dzatake we can raise our hands. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Jisuke, neshoko renyu tinatse. Tadzorera mbiri se kwamuri. We surrender unto you. We pray on behalf of our nation. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you so much. Mwari wakuitire nyasha.